Baby. Unomaziya here? Zviko izvozvo. Izvozvo. Mazhanje. Che? Anodzi mazhanje. Mazhanje. Ndeyekumusha kunoku. Zvinodyiwa. Unotodya? Ndezvekudya? Iwe ucharwara iwe. What is it? Ona. Unenge udya zvese zvese ini. Baby. Ndikarwara? Aurwariba. Kunotochimba unoita matama. Zvemunodya kumusha izvi? Wanakirwa. Zvinonaka. Ndipa zvimwe. Zvinonaka. Kozvimwe zvakawanda izvi. Baba D. Ndopamuri henyava. Ndiri pana. Tinongerewo mazhanje kana. Mana. Nini manje maidika. Sure. Nini manje andiona kamaidika. Maidika. Ndandiri kutsvaga ndatenderera kwesoko ndichikutsvaga ndikati koma endepiko murume wangu. Ndogoenda kupi izvozvi ndiri busy kutsvagira mukadzi mudiki. Ndomutsvagira mazhanje amazivi mazhanje acho ndikutotanga kutomuudza ndiri kumuintroduce mazhanje nhasi. Saka zvakashateiwo ini mukadzi mukuru tikangouyawo padhuze tiri padhuze nababa tichingoita zvinhu zvedu handiti ngori nyama imwe chete. Imi munodzidzisa mukadzi wenyu kunyarara kamuromo katswiri kwikwikwikwikwi pasingadi iye kuti ataure anenge achingopindura nyaya dzangu nemurume wangu iye ndiye number 1 kupindura. But mimi kana mukatoona ukatiri tu maidika munombotisiyawo tichimbosasanawo tikangomira pakona pese tidombo quality time. Uyu mukadzi mudiki izvo ndikumuratidza mazhanje kuno kumusha kuno kune mazhanje ndakamutora kutauni zvaunoziya kuno kumusha kune mazhanje kune shiri chaiche inomburuka haiziwewo. Saka inini kuuya kwangu kwandaiita pamuri muchimudzidzisawo mazhanje. We're supposed to spend some quality time together. Urikuzviona kuti akundituka. Akutukwa kupiko? Ari kundituka ye ati quality akati quiet ameno kuti ndiri quiet ameno zvari kutaura ipapo babadi. Ndioneko chimudena chirunguka inana kutochinzwa musalad. Nei baby akatombodidza here munhu. Calm down. Iwo maiti tida kubva panapa tiningirikinewo titemerewo mazhanje. Kukwira muti muzunzire. Ini ndozunza. Ini handizvide ndiwanditera kuno kumaitiwa zvinzwa. Zunza mazhanja. Akazunza nhonga pasi unenge uchinhonga. Oyi zvakanaka. Ndozunza sei maiti? Anti muti wacho unenge uchida munhu wemurume here kuti akwire. Uzunguze ri muti ungauzunguze mutiwo. Tora maningiri uchigoma muningiri. Baba Dina nyanyotadzeiko kungouyawo pamuri weduwe. Maiti zunza mazhanja mani come on up. All right. Ukumusha ndiyo ni mazhanje baba Diani mandiyo ni mazhanje. Nonga isari pasi akaningirikina nonga uchiuya nawo. Ndosakarishi simba rakangogara. Maiti nonga mazhanje. Iwe kana usiri kuda maitika ndiwatitera panapa. Nonga mazhanje uchitipa. Kangondipa rakaora ndikukudzemura. Ndozviona sekuti rakaora nhai baba Di. Saka ina nchatobve pano ini ndatobwe pano hamuchabvi pana apa ani munofanira kudzokera mba unditi oyi wakatarisa kusaidi uda undijere mazhanje acho hana hunhu wakadai kuudza kuti hana hunhu mukadzi wako oyi uchitarisa maiti hausi kuda here nemazhanje ako baba Di samudoni ndite sewo hausi kuda here nemazhanje ako ndiwanditera kuno kwatona tiri kuno kumazhanje wakuti oyi wakatarisa kusaidi bebi ngatibve kuno handikumba ndinoda unonga ndiwo chisara uchidya mazhanje acho kupedze muti wacho wese nhai weduwe imhosva here kuti ndangoya uda kutaurawo nemi panapa zvichapera.